what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatinokupai kubva kumativi mana enyika, mungave muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana muno munyika yeZimbabwe. Chirongwa chatiri kukupai apo patiri kuita hurukuro nevarwi vehondo yerusununguko, vakomana nevasikana vakange vakabata pfuti. Ndofunga pfuti makudziziva vachidzitaura. Chirongwa zvakare chatiri kutaura nana Mujibha nana Chimbwido pamwe nevabereki avo vakanga vaine basa guru rekubatsira makomrades vana vevhu kuti nyika ino iwane rusununguko. Mungadai muriko kunzvimbo dzakasiyana-siyana mine shungu nevavariro yekuti neniwo ndine basa randakaita mukuti nyika ino iwane rusununguko. Tibatei panhamba dziri kubuda pazasi apo. Tinoronga toya ikoko. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kumarondera uko kwatatevera amai gondo vakange vari Chimbwido. Sekutaura kwataita kuti ana Chimbwido vakanga vaine basa, uye zvakare sekunzwa kwamakuita makomrades vakanga vaine mazita avo echimurenga. Zvimwe chetezvo nana Chimbwido vakange vaine mazita avo avaishandisa munguva iyoyo. Reke tipinde muhurukuro namai gondo tinzwe kuti mwanasikana uyu akazvarirwa kupi kuzosvika pazuva ranhasi ave kunzi mai gondo. Mai gondo, makadizve? Tiripo makadiwo. Tiripo zvikuru sei kuno? Hakuno kutiri nani tichimbokosora tichipfira. Nacho chikosoro. Aiwa. Mazuva mashoma chinodarika. Handitika. Aiwa, tinotenda. Tinotenda mai gondo nekuti gamuchira. Mutupo ndiani? Tupo ndiri mhofu shava Chiera. Chiera. Tichataura zvakawanda panana Chiera. Tinotozonzwa navagondo kuti mutupo mukuru. Kuti havagondo muri kuzvigona sei. Handitika. Tinotenda. Tiri kudzokera kumakore akare mai gondo. Kumusha makazvarirwa kupi uye zita rekuberekwa rizere ndiani uye muri menyu makamira sei? Ini ndakaberekerwa kuchivhu yainzi Chatakare kuchikomba. Munzvimbo yaChifi Shangwe kunjanja. Mubhuku rekwaMuguza ndichinzi Enai Chambwera. Chambwera. Handitika. Mumhuri yababa namai Chambwera makazvara muri vangani? KwaChambwera ndiri muzukuru. Ndakarerwa mumusha mamai. Baba vanga vakaenda kuSouth Africa. Saka bhethi ndakazotoreswa nana sekuru. Mai vangu ndakangobarwa ndikangoti kureya nemakore mairi matatu. Mai vangu vachibva vashaika. Handitovazivi chiso chavo. Saka bhethi ndakazotoreswa nasekuru mwana wanzvadzi yamai nemudzimai wake. Handitika. Aiwa, tinotenda. Ndokukurira ikoko muchichengetwa nana sekuru kuchata uko. Makaona here mukana wokuenda kuchikoro? Kuchikoro ndinotenda ndakaenda. Ndikasvikawo mugrade 7. Tiri ipapo pandakasvika mugrade 6. Ndo mazuva atanga hondo. It was 1976. 76 ndanda mugrade 6.
ndopandakati pachikoro pandaidza pachisangano. Pakanga paina headmaster akanga aripo. Headmaster uyu ndakatozongoshamisika mumwe musi taenda kuchikoro taona masoja aSmith atouya pachikoro vachitaura nevana vechikoro vachiti headmaster venyu vari kuchengeta magandanga. Ndobva patoburitswa munhu anga akaiswa muchisaga anga abatwa nemasoja anga ari mugandanga uzveshuwa. Saka achinzi akauya neredhiyo akasvikosira headmaster venyu. Saka headmaster ochengeta zvinhu zvemagandanga. Ndopandakatanga kuona chinonzi gandanga chitaida kutotiza kuti muti hatichiri vana vadiki zvichibuda musaga tichiti gandanga pamwambe nokuti munhu chinhu chinoruma. Tikatoona inga munhu akasungirwa musaga. Ndipo wakatsanangura masoja aya paine murungu nemunhu mutema achipirikira tatichiri vana vadiki kavamwe pagrade 1 chirungu chacho changa isati chakunyasonga. Achiti headmaster vari kuchengeta zvinhu zvemagandanga. Vanga varipo ipapo headmaster? Vanga varipo. Vanga kuchengeta zvinhu zvemagandanga. Saka headmaster vadini? Vasungwa. Vainzi kuribwa seka. Zvikanzi tatovasunga vakuenda kujeri. Mukaona vanhu vakadai munouya muchitiudza ndo magandanga acho ari kurwisa kuti vatore nyika ndeyedu. Ndopandakatanga kutoonawo chinonzi gandanga ipapo 76. Ndobva headmaster vachibva vaenda vatosungwa vachibva vaenda. Ndopatakazokura ipapo zvinhu zvisinganyasofambi zvakanaka nekuti takatongotya. Semwana mudingo ndichasanga negandanga riye randataurirwa ndichazodii. Ndopatakatoonawo musoja wechirungu newechibani. Saka ipapo ndopataka 77 ndingati 77 patakazonyora grade 7 hatina kuzonyora. Takazopedzisira taakunzi mamakis ako awaiwana pa3rd term pa second term because titi takatanga nenyaya yekunzi vana magrade 7 akunyora muna August. Tikanzi modeedzera kubva muna May kusvikira pamazovhara chikoro muna August. Ndopata ndaiwana 0 out of 20 English language. Kana waiwanawo 0 kana waiwanawo 20 vachinyora kana ikombozeni vachinyora chiona zvimwe chete zvisiyana isina na geography nene science vachinyora kudaro. Saka ndingati kuzobuda kwacho ipapoka vana havana wenzobuda hatina kuzobuda zvakanaka. Nekuti pamwe waingoti ndozozviona ndakunonyora. Saka takazotopedza zvisanyasoiti zvakanaka. Takuona zvikopokopo zvichiuya vachidii. Saka sevana vadiki taitya. Kuzoti tazopinda mu78 ndopayazotsviriridza. Kwedu isu yakazosvika kwakuda kuenda kumapena. Taingonzwa muhwedza. Ngodi idzopfutidzarira. Dzazodai hecho chikopokopo chafamba. 7 vakatanga kuzonyasouya kuzotanga kuzounganidza vanhu vachitaura. Ndeve kwa Izano Mwenje. Yekwastole. Ndo vakataura zvikanzi makomrades auya handei muende tatichiri vana vadiki. Zvikanzi hakuna anosara. Ndobva taenda kuya. Tinonzwa nhoroondo yatinombonzwa ichitaurwa nei zvadini? Zvasiyana. Vakuti musatye masoja. Masoja takatotaura nawo kuziva kuti nhengekinistole akuda kutonotonga. Takatobvumirwa. Ndopatakatanga kutanga kuisa mubvunzo tikati izvi zvataakunzwa izvi zvadini? Zvasiyana. Zveshuwa vakauya vanga vakawanda. Zanu Mwenje yanga yakabata. Nzvimbo yedu yekwashumba kwataitiri zvichidzika kuenda kunonzi kwanazvandasara uku. Nene kunana Maware isati tiri pakati peMaware neshumba. Kunonzi kwashumba. Township yekwashumba kune township yeMaware. Saka zvadaro pakazoti muna 1979 vaitiwo vakadarika nzvimbo yedu iyo vanga vasina kutokusvika kwavaisvika pabo nekuti vanga vakazara.
vakubatsirana newekwastole vekwa muzorewa. Okay, kwamuzorewa. Saka patakazonoti pabatana nopanzwa kuti vanhu pano tine tiri kudini tinenge tanyangirwa pano. Ndopavakachizoya makomrades chaiwo chaiwo. Ndopatakazotorwa inini ndanda kuma 16 17 ndakuda kunambarira mu17 mu 16 years. Ndopakanzi wese kubvira kuma 16 years chemberi munhu wese anotori chimbwido wese kubhesi. Takatanga nebhesi kwainzi kwajaya kuseri kwebhuku redu ndokwataenda ikoko ndokwatazonoti ingaenda makomrades. Saka zvadaro pavakatanga kushuya vanhu vakuru vekuma 61 59 zvichienda mberi vazhinji vachakabva kwatongotiza kuya mumadhorobha. Ina ndakuonawo mukana wokuti nditizewo ndobva tatongosara ndobva zvatonzi vana vachona vadiki vachevawo ndo vatiri kuda ngauya vazodini vazotibikira. Ndopatakatanga kushanda nemagandanga. Saka ivo vachitaura magandanga yatingati first address yavo vaikuti ichii? Vaitaura vachiti isusu tauya tiri vezanu. Uyo Stole akapanduka abatana nemabhunu. Muzorewa akapanduka abatana nemabhunu. Saka isi tauya tiri kutungamirwa naRobert Mugabe. Ndobato ratiri ava muwesa vakadini vakapanduka vakataura vanhu vakatowanda vakananinginani vese vakapanduka vana Chikerema vanani vanandweni vanani vakapanduka. Ndopatakatanga kuzoona kujeka kuti aiwa iri ndofunga ndobato chairo chairo. Kana wamusanganiswa hazvibudi pano pambaunosanganisa shuga nesauti zvichiita pozi yapamwe pacho hapaite kana utora mukaka nesauti wosanganisa hazvibudi. Ndopatakatanga takuteera makomrades. Saka ana sekuru vakatiza here sezvo makanga musina kokuenda? Vakanga variko. Vakanga variko. Handiti makazotipa zita here remuhondo panguva iyo? Zita randaishandisa nekuti waiti ukataura rako chairo zvainetsa. Inini ndaitoshandisa rekuti Emily. Comrade Emily. Ranga rabva kupiro? Waitongotsvaga rekutongozvipa. Nekuti ukashandisa rangu ranoshandisa ronzi Enai zvaka zvisingaiti. Saka Comrade Emily, makomrades auya basa ravakakuti imimi ana Chimbwido basa renyu nderei? Redu rakariri rekuvana Chimbwido kazhinji zhinji rakariri rekubika kubikira makomrades nekuvawachira nekuvaainira ndo rakariri basa redu. Vauya makomrades obviously shoko rinofamba kuti magandanga aya ave muarea. Zvaitika saizvozvo masoja ekwaSmith akazodzoka here? Ya vaiuya inchi kutomborangarira imwe incident yakandasangana nayo. Takati tiri pabhesi makomrades aita kakunyumwa kuti ndofunga masoja apedo nekuti vazhinji makomrades pavaitofamba kazhinji paifamba tingati nesvikiro raigona kuvanyevera kuti panapa padini pashata. Saka takati takaenda mabhesi avo takati kwajaya ndobva takumboti kumadhuze nepanaini pekwainzi kwaManyani vaimboya vachungana futi. Ndobva takazopedzisira kwainzi kwaGwatidzo pamhiri pemaraini edu kune kwakumhiri ndokwatakazoita kuenda kwataitika mumagwatidzo mamuriro sotaya ukasvika mubhuku waigona kuti upinda Machambwera voenda vaManyani voenda kwaMuguza voenda pani pawangoona kuti nhasi ndo pavari kukwanisa kuti vanodini vangonogara asi vane pavo pavainyasoziva kuti apa izvi vaingozviitirawo ndofunga zvekurasisa. Saka takati tiri pabhesi papo rekwaGwatidzo ndo pakanzi munhu wese pano patoshata ngati munhu wese kumba kwake kana kuti morara mudzimba dziri mudhuze panapa mosunduruka. Indobva ndangoti ini indoda kuenda kumba paka paine chinhambwe paine sango ndikafamba ndega ndiri 1 ndikabira rwizi ndikakwira ndichisvika kumba tine manokero ataisvikoita padhoo
wakanga usingangosviko noki yokuti ukasvika pamba pemunhu haitomukuvhurira nekuti taitoziva kuti unonoka wakadai kuti waziva kuti mwana adini auya kana kuti ngana auya kana kuti sekuru wayo kana kuti ndiani vauya saka ndangosvikoita manukira taita kanika kuti ukanuka woita kakumara sodo ndozvotera pamba pedu ndobva waziva zvanzi ko chipinda ndichingopinda pandakavhurirwa ndichingopinda ndiisa chihuri ndichiti ndakuda kurara mbuya ndopa wakanditi ini ndadini ndarara pasi pinda akurare pamubhedha mumba yemukati ndichingonoti pindei mumagumbeze kwanga kusingabviswe hembe nekuti zvaitonyangara kana bhutsu waitotsumba kana kutopinda nadzo nekuti zvaigona kutongonangara kana nguva yekupfeka bhutsu waitoishaya ndichingonoti garei sumudzei gumbeze ndikanzwa panze gidhi kati kuti mombe kuti chii ndobva ndanguira ndipo ndobva ndati dongorere ndikaona masoja atofanira pakati peyadhi ari kufamba ari kuenda ndopandakangoti masoja ndakangodza munzeve ndopavakatanga kuchema wakati naiwe chii chaichazoitika nhasi dai wasanganikwa newe ende vari kutonanga kubhesi kwataatiri ndikati zvinowanikwa ndangonzwa mwoyo wangu uchiti handisi kuda kurara mudzimba dzevanhu mbuya vava kutochema kuti unondiparira ndozozvidi mwana wamukwasha chichi ndobva padarika ipapo ndobva kwazoti rimwe gore it was 79 muna July kwandapa paina sekuru hanzvadzi yamai vangu ndo vakandichengeta nemukadzi wavo saka sekuru wavo vakaenda kuHarare vaenda kuHarare saka vaiti munhu akaenda kuHarare muziya waitotumidzirwa zvinhu zvemabhuku kana matatu ndai munopa wadzimai vangu mari ndai munopa mai vangu mari ndai munodi saka panga paine murora wavo hanzvadzi yake ndiye akati mukwasha mauya avaenda kuHarare tikaendi kupei mari yekuti munodi munopa mbuya venyu mari yeuswa ndopavakabuda makuseni kuri kuma6 apa pamba pandaigara pamba pasekuru vangu panga pane vaiti vana mujibha nachimbwido vakanya kuzikanikwa stereki masoja aigara akadini akasomana navo saka vaitorwa iva vanga vaibva kumhondoro ndobva unzwa kunjanja saka vainzi kana paine dzimba 3 munopuwa vakomana 3 kana kuti vasikana 3 ungoti uyu uti uyu mwana wangu uyu uti ndewangu uyu uti ndewangu saka panga paine vakomana 3 saka vakomana vairara muimba imwe chete saka zvadaro makuseni kwanga kuri kuma6 sekuru ndopakati gendichendisa kwashumba ndinise mariya yeuswa ndopavakabuda vachingonoti budei uyu murora aikuya chinonzi chimera aita zvake zvewawo hwekutengesa wendare ari kuya chimera ndopakanzwa wawaka ndopakangoti sumudzei musoro kudai tatiri mudhuze megomo ndopakaona masoja ndopavakangoti kosorei pamwe wato munhu akatokosora kamukosoro zova kuti pane zvazviri kudini panangoti sumudzei musoro zvikanzi masoja apa nderumba ndikado zvikanzi vaita zvemasaini otoziva kuti akutaura kuti zvakati ndopakati murora ako nditi tete chega ndikukwidibirei pai mubhavha ndikati handidi ndigofa ndaanguruve kana ndichifa ndofa zvangu mubhavha musandikwidibire toita sei saka pavakaona manje sekuru waya semunhu anga ataurwa nemunhu aitoziva akanga aripo zvikanzi gandanga riya riri kuno ndingangoti pakangoita distance yeiziti 300 meters hadzimbosviki ndipo wakatanga kudii manje pfuti dzaakurira saka padzakatanga kurira pfuti dziya idzi isu hatina kuziva kuti sekuru vangu ndo vari kudini vari kunzi ganda ndopatakabuda tabuda kudaro ndopatakabuda ichibva tatanga kumhanya pane mwana womwe wasekuru vangu anga aripo musikana ndopaakati nditakure ndikati handisi kutakura ndobva ndadzoka ndobva ndangosiya ndamukanda mugomba ndobva ndaakutiza ndakukwira gomo pandanga ndakukwira gomo paya ndopavakazoti pane mumwe uyo ari kutiza uyo chimbwido pfuti dziya ndobva dzatanga kudii dzanongedzerwa kwandiri saka padzakatanga kurira ndakangopatika ndasvika padombo ndobva ndangonzwa ndichingonzi rara pasi pechi kwatikira nedombo ndobva ndangorara muzasi medombo muya kuti dzibva nekuko
ndopa ipapo ndakadonha ndobva ndatokuwara ndakatosvuka gumbo rangu rikaita seratombo ndakuenda pasaidhi pabvi. Saka ndopa ndakatanga kumhanya ndakaramba ndakangoti kwati ndobva vanhingikirira vasaridzire kwandiri vakuchidzokera futi kuna sekuru aya vakadhedhwa zvokuti kana body feeling hatina kuvaona vakadhedhwa kudamburwa chese ichi vanhu vakatosura kuita kutora kunamatidza kudai achindi munochengeta magandanga. Saka ina handina kuzivawo ndakangoti pamwe sekuru wanga watongoenda kwakutongomhanya ndingoti hameno pamwe anga achiridzirwa pfuti. Saka ndakutongomhanya ndobva ndafunga kuti mbuya vanga vaenda kwapfurwa mwana vakabhombwa nendege kunonzi kumufudzi kwainzi kwaMatafi. Kwakabhombwa ana Mujibha naChimbwido vakatosvika kuma20 vakafa ikoko, vamwe vachifa 3 paimba, vamwe vachifa 1, vamwe vachifa 4 muimba 1 vaonekwa vari pabhesi. Nemakomuredzi akafa futi ikoko vakatowanda pavakabhombwa. Saka zvadaro ndopandakangomhanya ndakuenda ndosangana nevamwe wandaita sekuru ndikati uyai mundibetserewo gumbo rangu radii handisi kugona kumhanya mungondidhonza riri kuita fanike raita serabuda muposition. Asi ipapo waisatobvunzwa waitongomhanya zvakadaro ndingo ndiri kurwadziwa. Ndopa wakatanga kutora matombo wako kundipotsera ndiwanikwe ndichikudhonza runzi mukudhonza Chimbwido ndinopfurwa nemasoja ibva handidi wakutonipotsera nematombo. Pandiri kupedza chisango ndopandakaona makomrades panga paina vamwe vainzi mukoma Yulai Hipi vanga vari mutsvuku zvokuita vari mukaradhi vakapfeka kamafurashi. Ndikati masoja ani pandakagara zvangu pasi ndikati Mwari kana nguva yangu yakwana ndizvozvo. Saka paona ndichifamba ndichidonha kuno pakati aregai tidini ndopakati mumwe munhu zvikanzi mhanya unoona munhu ari papapo uyu taona saChimbwido ari kunika kuti semudzimai mhanya unoona ndopakazosvika zvikanzi zveshuwa ndiChimbwido adini ari kugumbo rake ndatomudhonza ndopakati huyai naye kuno pandakaenda kusvikanzi isusu kuti tifambe newe hazvidini hazviiti chitongofamba uchitora kavha uchienda kwauri kudini kwauri kuenda. Ndopandakati ndikanoda kuenda kwaMatafi zvikanzota kwaMatafi kwakaita hondo ndikati hazvina hazvo basa regai ndiye ndinosvika kuna mbuya pamwe dzimba dzatsva. Asi dzepeda hadzina kuzopiswa ndaingoona moto kubvira sa dzimwe dzemuraini dzaibvira. Ipapo pakabatwa muroora ndiye akabatwa ipapo akanga adzokera kunotora mwana vamwe vese vakatiza akarohwa zvokurohwa zviya izvi. Saka ndaenda ndanosvika ndopanangosvika ndangoti ambuya ina handizivi pamwe ndiri mupenyu pamba pasvika masoja vanhu vanga vabuda sekuru vanga vabuda vakuenda kwaShumba asi kuzwa zvakamira sei. Ndasvika kuno ndopakanzi nevanhu uyu mwana chimusiyai kuno imi chiendai mega ndikati kwete ndotodzokera kumba. Ndobva tanetsana ndikati kwete zvikanzi mbuya zvaataura chege ndiende naye. Tichifamba tasvika pane dzimwe dzimba dzainzi kwaZinhumwe kwaimbogara futi makomrades ikoko saka vaitedza dzimba dzaipinda makomrades. Ndobva vasvika ndobva dzimba dziya dzatsva takuvambuya kutoti regai titsauke tichikumbura vasangana netsaona vakutoti vamwe vainzi Amarakiya veNyakudu zvikanzi Nyanyakudu ndozvamaitirwa. Ndopa wakatanga kuchema zvikanzi achegai kuchema zvinowanikwa zvikanzi handisi kuchema imba koimi zvikanzi inini ndaita sei zvikanzi ndati koimi zvikanzi ina ndiri kufamba ndiri mupenyu zvikanzi ko murume wenyu apfurwa vana amai ndokwavatoenda. Ndopatakatanga kufamba ndakuzwa nambuya vaya vanhu vanga vaenda kunobata maoko vekumhiri kwacho vakuuya ndokuzondibatsira vakubatsira kusumudza mbuya vaya ini ndibva ndazoenda kunosvika ndakapfurwa hanzvadzi yaamai vangu vaindichengeta vakafa. Pakazoita nhamo yavo ndokuzongoperawo zvakadaro. Kugumbo manje Gumbo raingorwadzawo ndichingosunga nemabhandichi. Iwo masoja nemakomrades vakakupai mukana wokuita nhamo iyoyo semaitirwa anonyatsoitwa panhamo atinoziva aya? Nhamo yakatoitwa zvekuti vakanhu vakatoita zvivindi vakauya vakaita zvivindi. Ndingangoti Mwari vakatungamirira. Pakaita vamwe sekuru kwakabarwa mbuya mai vamai vangu vaita vakanga vaine dzimu ranga riri Gombwe
ndo vakati pano hapasi kusvikwa. Vanoda kuchema chema imunhu. Kana auya masoja, ini ndinichapedzerana nawo. Ndobva vatochema vakaigowo zvakanaka. Asi vanga vari kumadhorobha havana kukwanisa kuuya. Vanga ine mwana wavo musikana 1 anga ari kwaMutare. Vakatozosvika baba vafushirwa kwapera svondo. Saka pamusha penyu ipapo sekuru chiti ndo akavhurwa. Ndo vakapfurwa Nemuroora akanga adzokera kunotora. Akarohwa. Akaita zvekurohwa. Nevamwe mumarainiwo kuraini paraini repanext pedu kwanzi kwamanyana vamwe vakapfurwa makumbo. Aingotambanudza gumbo kupfurwa gumbo. Hanzi mhosva mukuchengeta magandanga. Headmaster vakazodzoka. Headmaster ndakatozovaona kwatomunana kuma81. Hanzi ndakafamba sei? Havaiti kwairwadza. Havaiti kwairwadza. Alright, inyaya yavo vanozozvitaurira vega. Saka kubva ipapo misha yakapiswa. Misha yakapiswa. Pedu havana kuzokwanisa kupisa nekuti vakauraya chii munhu. Asi imwe yese kuenda kwakadai nekubira kumiri kwesoko dzimba dzakatsva. Vakazombodzoka futi? Havana kuzombodzoka. Havana kuzombodzoka. Saka musi iwoyo nemakomrades havana kuridzirana? Musi iwoyo nemakomrades akabva atongoenda havana kuridzirana musi iwoyo. Vakatozoridzirana kwatopera dzideke svondo 2. Kwakare kwana Matafiko ndokwavakazoridzirana. So mushure mekunge sekuru vafa muroora arohwa makakontinya muchienda kubhesi kunobatsira makomrades? Hatina kuneta kusvika tapinda musisifaya. Chivindi chocho chaibva kupi? Hatitombozivo kusvika nanhasi. Aiwa, nhasi topada kuchinzwa. Hatizomoze pane zvimwe zvaitika kutonyesa kuti asi zvimwe zvindaizvona zvakafanana nekuti pandaifamba ipapo pane mumwe musi futi wandandatosvikanganwa akauya masoja nepamba. Musi wacho waindofunga vakanga vakatongonangana neni. Saka zvakaitika ini handitombozivo, ndaita kamwe kanenge kakungonyumwa handizivi. Saka zvakaitika kuri kuseni ndakati kune muroora, nhasi isusu ngatipfeke hembe dzaiti nemasiketi eblue, navy blue nematishirts eyero. Pata ngatipfeke zvakafanana mufesi wangu. Hata kutoseka paya. Zvikanzi ndo zvamafunga nhasi vatangofunga makuseni vatafuma takapfeka zvakafanana. Saka masoja akauya achiburuka nemugomo. Saka zvakaitika ndezvekuti muroora akati akaenda wake mugomo. Aida kunonunga tuhuni. Saka ivo vakauya nepamukana so ivo akakwira akadai. Saka kwakauya Makudo. Akatosangana nawo Makudo iwaya achiti Makudo atoti sva. Tikati Makudo anga atoya nhasi anga chapinda mumunda. Saka adaro indo pandakangoti regai ndikwira hangu pai mumengo. Pandakandinokwira kudai ndobva ndatoona runamba heti makamafurashi. Pasara mameters mashoma. Ndo pandakangoti dzikei. Ndobva ndangonzwa fanike rungonzi ingodzika ungoenda wakadaiwo nemadziro emba ebedroom. Tapedza paine kumwe kabedroom kari kuko. Ndobva ndangoti tendere nemadziro kumberi kwacho kwava kuine chikwere chembudzi. Ndobva ndangoti kuseri kwechikwere kumberi kwava kuine zvimakwenzi. Ndichibva ndatoenda. Kwakutomhanya negomo. Saka vadaro pakasvika masoja zvikanzi taona munhu anga akapfeka chisketi yenavy blue nebrouse yero akati muroora nemwana wandakabata uyu. Zvikanzi muroora nemwana wamakabata? Zvikanzi zvikanzi chimudeedzai. Maitebi. Mai. Zvikanzi uyai kasikai uyai kuno. Ndobva vadzika. Zvikanzi wangochitiza wangochienda kupi? Handasingatize. Ndandikutodzinga saMakudo. Ofuma maona chimhanyira chii Makudo. Saka watonyimwa kuti vachaziva kuti vakati shashaya pane zvatoitika. Zvikanzi anchidzinganisa Makudo zvikanzi muchataura zvakanaka. Mamuchitize zvikanzi Makudo. Zvikanzi umwe Makudo tasangana nawo. Ndova mamuchitize zvikanzi pane mberera wandangadi.
ndanga rasandura ndachidzinga singada kupinda muhondo ndo kuponawo indaingonzvengeswa ndo kuponawo kwandakaita musi uyu ende ndo kuponawo waita muroro muroro akapfeka zvakafanana takapfeka zvakafanana hameno chakangoti tipfekewo zvakadini ende ndakatonga kuti ngatipfeke hembe dzakadini dzakafanana ndaingoitawo kaneka kungonyumwawo handiziyewo pamwe ndasingazive kuti ndine nhaurwawo dzandinadzo saka ana mujibha wamaishanda navo wamunonyatsoti uyu mujibha akanga aine chivindi ndiani? ya vana mujibha vakanga vaine zvivindi vakanga varipo kune ainzi Kaini Tsoka remuhondo aishandisa kunzi Dhanda mumwe ainzi Milton Takura ainzi Chesi aiva vanga vaine zvivindi. Dhanda rakauya sei? Akaripuwa nemakomrades. Aita sei Dhanda? Dhanda anga akaoma. Anga akaoma. Aita basa sebasa. Ainzi akati kana kuenda kupatrol kakari kawani. Ende aitotungamira mwana mujibha. Ndiye akanga ari mutungamiriri. Naiye ainzi Milton Takura ainzi Chesi. Kunzvimbo yenyu nyaya dzevanhu vaitengesa dzanga dzakamira sei? Ya vatengesi vakanga variko. Dambudziko tiri mudhuze nekembi yekwasadza. Pari padhuze. Taitofamba netsoka kuenda kwasadza uchitodzoka. Saka pari padhuze kuti mutengesi aigona kungomhanya 2 minutes kuti mwinyi. Vaitengesa. Saka hakuna here akatombobatwa akambounzwa kubhesi kune makomrades? Ndingativo sekuru vangu ivavo vatengesi zvavaita vaigona kuti voenda kumasoja voenda futi zvakare kumakomrades. But makomrades manje vakanga vasingatange vangotora action vasati vanyatsoona mamiriro enyaya nekunyatsoferefeta zvakanaka. Sekuru vangu ivo vakatombonotengeswa kumakomrades zvichinzi vanoenda kuHarare vachizodinini vachinotengesa vachiita sei vakatombouya vakatorwa vakanzi handei vakaendwa navo kwaShumba kwaikuine bhesi rekwaMukombwa pane kachinhambwe vakaendwa navo vakanosvikogadzikwa vakanzi imi muri mutengesi vatengesi hativadi penyu padii papera. Ndopavakazobvunzwa vachitaura ndopakazo saka ndaiti makomrades kazhinji vamwe vachona vakanga vasiri vaifamba riri group pasina munhu ane zviri paari. Ndopakangosungwa mumwe akati uyu mudhara wekuvengwa mudhara haasi mutengesi uyu haasi tombori zvachose. Vakamboedzerana nharo vakadii akati akana hakuna zvakadaro haasi mutengesi kuzozvino zveshuwa munhu wekudii kutengeswawo handiti. Asi vakazonopedzisira vagonekwa kupi kune wekwaSimiti. Ndoti kwaSimiti vangonzi kuti mutengesi vanga vasina kana munhu uri kuroneni avaitanga wagara dare nemunhu soti wakamira sei handiti kana vaine chirango chaipozopa chirango chacho. Saka tingati kuuraiwa kwavo ikoko inyaya dzekutengeswa kunzi apa pamusha apa nekuti ivo ndo vakanga vasara masabhuku ese vanga vatotiza vamwe vanga vatotiza ivo ndo vanga vasara. Saka ndo vakanga vaitwa vanga vachairman kunzi makomrades auya vanhu mana amai huku vasikana kubhesi kunobikira makomrades. Chikafu chemakomrades chikange chanenge chapera ndivaiona nyaya yechikafu chemakomrades kuti kana vanofanira kuti vadye. zvakanzi muri kuchengeta magandanga. Hondo yakazopera muri kupi? Handina kumbobvira ndakabuda kusvika ipere. Handina kubvira ndakabuda. Meseji yakasvika sei kuti hondo yapera ende chii chakaitika ipapo? Pakasvika meseji yekunzi hondo yapera takuenda muceasefire
kune makomurudzi akauya akatoswa adhiresa vanhu vakati hondo yapera vanhu vakuenda musisifaya vachibva vaenda kudzapasi Mboera. Saka takatombosara tine kafiye kekuti zvinogona kunge zvinozoita nepai zvakatozotorera nguva kuti nyasozveshuwa here hondo yadi yapera nendambo yataiona zvakawanda zvataisangana zvo tikasanangura zvingatopedza zuva rese. Toda kutonzwa izvo zvakawanda izvi nekuti muhondo regai nditi muhondo nyoka chayanga isingarumi vaigona kutoitsika kana kutorara iri kumusoro kana kutoitsitsira zvado wanga usingatorumi. Taigara takasunga mbatya mumashitsi nemagumbezi kuti ukangonzwa unzi chati mumwe nomwe anobata katundu kakachimhanya unoibva mumadhunduru kana mugomba. Saka ndozvaiitika. Makomrades aenda kudzapasi vaya vakanga vatiza vakatanga kudzoka here muvillage? Vanhu vakadzoka asi mamakomrades ana kusara here? Vamwe vakatomboti sarirei asi vakazongoenda vachidii vachienda. Ikoko mune here mamwe makomrades amunoziva nemazita ehondo kuti uku kwakafira comrade nhingi nanhingi? Ndingati kusaidhi rekwedu ikokoko hakuna, ndingati hakuna comrade akafa kunzi kwekwachigondo apo tando pandaiti paiti hatichiri kuchikoro. Pakazobatwa mumwe akazouya akuuyawo naye kuchikoro pachikoro pataidza pachisangano pakazosungwa headmaster kurebwaseka. Ende hamukatoziva kuti vainzana comrade ani? Ipapo ndinganyepe. Saka ivo vakauya naye nemasoja Smith havana kuzotaura kuti uyu ainzi comrade ani kana kuti haana kumbopiwa here mukana wekuadhiresa vanhu kuti ndiri gandanga? Aiwa, anombopiwa mukana. Ana muchimuona comrade uyu airatidza sei? Muchimunozoti kana munhu uyu ari kutya uyu aita sei? Muchimuona muchinoona kuti iri ndo gandanga besides kutotya imimi muchiziva kuti aka munhu akatobatwa maiona sei? Aiwa, munhu aitozviratidza kuti ndiri kuzvipira kufira nyika yangu. Imi ndimi aitotya? Haisi aitotya kati ai pamwe chinhu chinoruma. Anga akapfekedzwa manje? Anga akapfekedzwa zvisaga. Masaga maheavy duty ekudhara aya ando ainge akapfekedzwa kudai kusvika kunoku. Akavharwa musoro musikati aitozovhurwa kuti mumuone. Vamupedza kumuona vakabva vamuvhara nechisaga chiya. Makabva mazonovhota? Mati? Makazonovhota 1980? Takanovhota. Jongwe ndobva rarira? Jongwe chibva rarira. Makanzwa sei ipa? Takangofanira kuti namutata aiona. Ambuya vachiriko kumusha? Vakashayika. Vakashayika, okay. Handitika. Aiwa, tinotenda Maigondo. Ndingati nyimi panhoroondo yenyu yese yamataura nemafambiro amakaita, pamunoti nanhasi mukafunga munoti apa ndipo pangadai pakaperera upenyu hwangu, ndepapi? Ipapo musi wapfurwa sekuru. Ipapo ndipo ndangadai ndakatsakatika. Nemusi wandapinda mumba usiku kwakuchitori kuma 11 zvodai ndakasanganikwa ndinofunga papasina kana hurukuru. Handiti mashoko enyu ekupedzisira kune vamwe venyu vamakashanda nawo munguva yehondo yechimurenga ndeyekuti chii? Mashoko angu andinotaura kune vamwe vangu vanhu ndakashanda navo muhondo, tinoti aiwa, tinotenda chatakagwira chakadini, chakabuda Zimbabwe yamumaoko medu. Ndo mashoko angu. Handiti Zvairwadza zvichirema zvichidii, asi takashingirira
kune vose vasina mbobvira vakatotiza kuenda kutauni vakaramba varimo. Ndo mashoko angu kwavari. Handiti. Tinotenda. Tidaro ndaona Nhekwe. Tira kunovhara nechirongwa tichitaura kuti ingori nhekwe here kuti munhu anoda kungofemba kana kuti ine chirevo. Ndingati nini ndakarwara. Ndarwara ndichienda kumadhoktors negumbo rangu harina raisamboresponda. Iro gumbo rekukwara muhondo kana kuti rimozva iro pamwewo pasiri rai pano apa pachitsitsi paita kunge pane tsono pasi. Okay. Saka ndafamba ndobva ndati ndiende ndinoona specialist ndadobayiwa ndatodii raingonyarara ipapo kana kutanga kurwadza raitorwadza. Ndaiti panofambwa 5 minutes ndaigona kufamba kana 30 kana 35 minutes ndichifamba ndichizorora rikabaya ndikagara pasi ndonzi ramba wakagara ndikafamba hanzi ramba uchifamba. Saka ndazoda ndakangosvikawo muno marondera mwana ati tsvagai specialist anokutsvagai GP. Ndozofona kutaura naye akunyorere tsamba ndinenge nditsvage specialist kuno kuHarare. Ndadaro ndiri kufamba ndinosangana nomumwe nevamwe muchembere ndovaziva zvangu. Ndikati andikubvunzawo dhokota umwe anonyatsokwanisa kuti ndinanetsekana negumbo. Mwana anga ati arikuda kuzoti anyore tsamba yekuti ndiende kwa specialist. Twanza hakuna borerwe. Ndikati awo zvakanaka. Ndobva ndafamba. Ndobva ndidzokai pano. Ndobva ndadzoka. Zvakanzi handei apo. Ini ndaive ndine gumbo rakadai. Pana mai vanotengesa mafembo apa. Mumbotora muchikwiza gumbo renyu. Rangu rato right. Ndobva ndati zvinotorapa ndozvandiri kuda. Ndobva ndaenda. Ndaisambobhilivha muchivanhu. Asaka warwadziwa. Une usina option. Ndaenda paya. Ndopatakasvika mai muchembero yaapo. Zvikanzi asa mozodzoka kana mazodzoka muchinhingikai ndozvandakaita. Kana mada kuenda kwa chiremba endai. Ndikati zvakanaka. Ndafamba ndobva ati dzokai futi pano. Ndobva ndandikuda kuenda zvakanzi dzokai pano zvikanzi regai ndimbokurifeyo kuna vamwe sekuru. Munorapwa gumbo renyu. Ndopa ndakaenda kwa sekuru waya ndasvika paya ndagara panze mune vanhu. Panonzi pane muchembere asvika panze apa akafika zvakadai ngaapinde. Ndobva ndapinda. Ndiye neni kunhai sekuru. Ndikati sekuru ndivapi sekuru kutaura. Zvikanzi ndimi wandikubvunza tsvimbo yenyu iri kupi. Ndikati handina ini. Yekufambisa ndichinhingikira negumbo rangu. Zvikanzi handifanya gumbo renyu. Hamusi kurwara ende hamurwari. Itotaurai mukupedzera mumwe nguva wada kurapwa ini. Ndopandakazopinda ndochitonzi garai pasi. Ndakatombonzwa ndakamira. Ndagara pasi paya ndobva ndazotsanangurirwa. Ndatsanangurirwa handina kuzvibhilivha ndakati ndezvenhando izvi. Vakatsanangura chiti chisekuru. Toda kuitira kuti zvibatsiro nemumwe munhu akanga ari mupozisheni yenyu asingabhilivhe muchivanhu. Ndopavakanditi taona mukangobvuma zviri vakuru vari kuseri kwenyu. Gumbo renyu ndaona makufamba. Ndikati inini nekuti ndaisatozvibhilivha kana panganga chaenda ndisingaisivi muupenyu hwangu. Ndaisazvibhilivha. Naina mari. Asi kana wapinda padambudziko munonyepa. Unopinda mazviri. Kana usati wati unewo chiri pari right. Ningoti madhimoni. Saka ndopa wakanditsanangurira ndobva ndamboti kuvana vana zvonetsa kuti vasvigashire. Kana munhu wese anonetsa kuti asvigashire. Ndangoti aiwa inini akapfeka bhutsu diki ndianzwa kurwadza kuchi. Ndopa wakanditaura kuti achiendai munodzoka. Vanaenda ndobva ndanodzoka. Ndobva vatanga kundishandira paya. Vachitishandira. Kusvika gumbo riri kutofunga mishana. Zvakamboda kutorei nguva. Ndichingodaro akati nyaya yatoo pano yatouye mafembo muchembere kati ini manje. Zvikanzi asani. Inini ndakagara pano ndakapenga 2 years. Ndisadza mupini.
ndichiti handitombonda zvansadza romubhindi rinonaka zvakaora zvinonaka asi nhasi ndiri pano ndakagashira chivanhu atoo munhu ari right 2 years saka ndokupiwa mafembo kwakutoarova kusvika nhasi tiri kutoakweva ende gumbo racho iri kana ndikatomhanya zvandiri kuita ndinasingagoni kutisumudza iri ndingatoitawo imwe dambudzikowo zvaro but gumbo rangu ndatouraiti. Kuvana nemhuri makazonosvika muchiti chii? Vakazongosvikawo pakuzvigashira kuti ari kurwadziwa ndini ndimukuziva zvazviri chero zvisingazokupei madziso pamberi kati aiwa tozozvionawo pasecond half kuti zvakamira sei. Sekutaurawo muri kuita sei chivanhu chichinetsa kugamuchira tichinzwa experience yenyu manga musingatende masviri? Chivanhu chiri kunotinetsei asi ngatizvitendei kuti chivanhu chadzoka ende chauya zvine simba. Kune kana kamwana ndikamwe kamwana kandakaona kane 1 year 8 months kanosvita mafembo 1 year 8 months ukamisa kana mukanwa kudai imbi kakupaikusa mukanwa kudai munotambura mukadona pasi pamakagara ipapo patiko kana ndopana kaona kuti chivanhu chadzoka anotosvikokumbirawo kudai kotodai gore ne8 months. Ndosandoti imimi ikanditi nekupona kwamakaita muhondo ndimunozviziva nekurwadza kwazvaita nekuti ndatonzwa muchinditi pamwe pacho handaiziva kuti zvafamba sei. Ndizvo maizongoona zvadai. Saka maiti imimi maiporeswa nekutenda kwenyu muchinamato here nekusazoda kugamuchira chivanhu? hapana zvandaitoziva ndaitongoti makope ndingatifanike musi waitika hondo yekwamatafi ndakarota paine harawa yakanditi uri kuona gwenzi iri ranga rakaita kakurosa nzira so zvikanzi gwenzi irori rinogona kuponesa muhondo munogona kuponesa vanhu muhondo asi mwana mudiki ndikati zveizvozvo vandangosiya vakati mheno ihopo dzekutongopengawo paitika ipawo zobhomba vanhu vandiyati kwandakabhomba mwana wamaiguru kwako aenda mbuya kwandakatira musi wafa sekuru manheru acho ndakatosangana nazo ndondo ichauya asi gwenzi iri chadini chaporisa asi ndakangoita sekuridarika gwenzi riya zvapera zvakadaro ene handina kuzvizivawo kuti ndosaka ndiri kuramba nchidzokera pakuti saka chinonetsa chii pakuzogamuchira chivanhu nekuti masainzi anouya kuchivanhu tichiteerera matsananguriro amandiita mataura nyaya dzehope takaenda pagumbo iroro nemarwadziro araita nemuchienda kuchipatara asi tisingapori nekuzounzwa kunzi kuseri kwenyu kune vari pamuri mukazvigamuchira nekuti hamusi kurwara. ndingati muchidimbu ndakatomborwara 2012 ndikarwara zviya zvokuti ndakangoziya kupedzesera ndakabata sadza ndandati kumurume wangu nditengerei sadza ndaenda kuhospital nefishi ndanguva ndakanguruma fishi yakairi musova miri handazoziva kuti chii chakazoitika kubva ipapo ndikapedza ndakati Tuesday Wednesday Thursday ndisingazivi kuti ndiri kupi ndangoita semunhu akatongorara razuva wamusi wechitatu ndakarara ndopandakaona ndaenda ndatokunatsoti ratoguva kumakuwa ndiri kufamba kuchiti uku nekuku paine kanzira kadiki kaingokwana tsoka ndopandakanzi uri kuenda kupi munhu weharahwa yakandibvunza ndikati kunoka ndokwandanzi ndiuye zvikanzi yakatsaura ine hasha zvikanzi dzokera
kuno hakuna vauri kuona vese ava vane dzimba dzavo yako iri kupi. Ndikati handizivi zvikanzi kasika kudzokera izvozvi ndikandoenda nekupi zvikanzi kwawabva nako ndokwauchadzokera nako zvikanzi yako nguva haisati yatombokana kutombofungidzirwa hausati. Ndobva ndatanga kufamba nchiti ndikadaiwo inga ndenge ndichadonha ndikadaiwo saka pa ndikabuda. Saka kunopatika kwandakaita ndopandakapatika vanhu vekuchechi vakandiunganira so ndaingona ichopinda Anglican basiketi yeblack ndichiona mbichaita siri kuvhurika mbiyanoona munomu pane blouse rewhite neblue ndikati madzimai ekuchechi ndopandakasanga kuti ba pandiri kutaura vamwe vari kuchema vamwe vari kudinini ndikati chiko chiri kuitika vakutondibvunza maita fadzo mandiziva here ndikati enda kusivai. Saka vanotaura chiremba ndotaura vanotaura kuti ndaiti ndikafonerwawo usiku kunzi kwaita patient ndaingotanga kufunga pabhedhi number 14 muwadi 1 yevakadzi kuti mai vaiye Dr. Boreriwiye ndofunga mhino zvatoitika. Akatosvikawo pakutori akatozotaura kuti ndamai ndaitonetsekana kuti chii apa ndakazvisimbira apa handisi kusiya zvandiri ndakatozopatika radhi rechi 3 handina kuziva. Makapatika makakombwa navanhu vekuchechi vachikunamatirai. Right. Hazvina kukupai here imimi nevanhu vekuchechi mucherechedzo wokuti munamato wadayirwa kunyange zvenyu kumashure kwakanga kuine hope ine harawa yakuti dzokera? Handakangotiwa mhino ndaingotiwo hope. Asi ndikuti magamuchirwo azvakaitwa ipapo ngatiti munana uyu kumuka kwenyu hauna kutorwa here sesimba remunamato remadzimai ekuchechi? Ndiroro chairo. Asi imimi asi vekumusha kwangu inini vana mufu vanoti ivo vakafamba saka vafamba moziva mashoko maturirwa asi ndakarota ipopo pandani singazivi zvandakarota paina sisi mwana wakwabamnini achidurura mvura parwa rechimhanya so notowangosvika vachingosvikondiona vachibva kuti tisachamire takutodzokera kupi ndopaunonga nyaya yekudini yekufamba asi hapana shoko ravakadini ravakataura. Asi kuti mainini ndo vakangoti mwanangu ndangonzwa zvekunzi pane vavengi vari kukuvengerai mabasa amunobata emaoko chete. Saka vekumusha kwenyu ndivo vakafamba ava vanasahwira vachiita zvechichechi handiti ndaura mandakakuisai pakona imimi makazvigamuchira sei? Ndati vekuchechi vanogona vakazvitora vachiti munamato wedu wadayirwa maita fadzwa vamuka. Ndakatoti munamato wangu wadayirwa ndikatoti Mwari ndofunga aona kuti pane zvandisina kugadzirisa saka ndani ndashayiwa nzvimbo. Ndezvipi zvamakanga musina kugadzirisa zvakaita kuti mushayiwe nzvimbo? Handitoziviwo ndakangoti handizivi ndotokumbirai Mwari kuti mundiudze kuti pandisina kugadzirisa pekuti ndashayiwa nzvimbo. Takagara pano nhasi ndechipi chamakanga musina kugadzirisa maita fadzo? Hapana chandandisina kugadzirisa. Chivanhu? Ndofunga handizvozvo. Saka munoziya nechinamato kunamata kunamata kwakanaka ende Mwari ndiye musiki zvese zvisati zvavapo makomo nepasi yakanga atopawo nechekare. Nanhasi yangodai tikati tekaedze chivanhu asi Mwari anofanirwa kuti arumbidzwe. Nevakagara pamafudzi edu vacho vakatosikwa naMwari. Asi takupinda mubhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti kudza baba vako naamai vako kuti misi yako igowedzerwa panyika. Handiti mai vangu vakabarwawo inongoriwo chenika zvichienda zvakadaro. Potaurwa zvokunzi kana ukauya kuno kuchechi unogona kuita kuchechi zvakanaka handiti asi
unonzi tanga wagadzirisa kuti kugona kunamata zvakanaka. Handiti imamwe anopa munhingikiri vamwe vari kwamwe vanodaro unonogona kubvisa chegumi che1000 asi mai kana shuga chaivo havana, kana patapata kuti vapinde mutoileti havana. Zviri kuitika ini ngatizvibvumei. Vamwe vari kuzviita, vamwe vakutoti izvozvi mufundisi ndiye atoo baba, mai mufundisi ndo atoo mai. Kunamata kwakanaka. Havaregeri kukudzwa. Kana poine mukuru wako unofanira kumukudzoka anenge achikutungamirira. Asi hazvinzi kanganwa kwawakanzi, ziya kwawakabva. Ndo patiri kurasika. Aiwa. Mali kuti ndo pandairasika. Akana ndaitorasika. Tanga ini mikatoenda kuni wangu. Aiwa. Aiwa ipapo. Nekuti toda kushandisa imimi. Nekuti hai uchapupu. Uchabatsira munhu ari kuona chirongwa chino. Ari kuramba kugamuchira. Chivanhu. Chaita kuti nhasi imi neni tese tuonane titi hurukuro ineyi. Ende mataura imi nemuromo wenyu kuti iko kukereko kumunonzi tangai wagadzirisa chini kwawakabva nekugamuchira zvinenge zviri pamwe. Nekuti tiri papo zvakare. Chivanhu chiri pamuri. Makamira kuenda kuchechi. Aiwa ndoenda kuchechini. Chinotadzisa munhu kunamata. Hachitadzisa munhu kunamata chivanhu. Nekuti tikataura nyaya yechivanhu ka wonguti akona sechivanhu chakashata. Asi vacho vanoti isusu tiri vatsvene vane zvavari kubata. Zvimwe zviri kupedza mhuri asi achiti ndiri kunamata. Achienda ndiri kuenda kunotsvaga masimba asi achari kudini? Ndiri kunamata. Vanawo machira kana. Asi kuti wakadi ko inini hangu ndabuda hangu pachena kana huru huroika. Aiwa unotamba kwachena kuti apa apasvikwa apa. Ko anongosekera zinoirema. Iyachi inda nepasi senhuta. Ina anibodi kunamata kwakaipa kwakanaka. Ende chiwana achina umboipa ndokwatakatobva. Vakuru vedu vakare vaienda pasi pemuhasha vonokumbira chikafu chouya. Handiti chaiuya votodya. Asi yezvino ndomufudzi akamboti akanamata toti muri mufudzi manamata pasita chikafu chouya apa. Totyora namakumboti buda kutiza panapa kuti hamino zvaakuitika. Mashura. Hatizvigoni. Magamuchira vakanga vari kumashure kwenyu vachiuya mumatare vakati kana kuti tinoti matare avanoita ndeapi? Izvozvi matare pandiri handisati ndaziva kuti rangu chairo chairo nderipi. Pane zvakawanda zvinoita mukati medzidza mupingiswa vachiita sei. Asi zvekungonzwa kumasawira asi ndakamira ivo vegani. Gumbo rakapora rini? 2023. Manje manja. Kunyatsomhanya. Asi kana muchingokamina muchingoti ndizvozvo. Vana vachibvisa mari ichiendawo. Muchiti n'anga ayo dzinorombesa. Chinoitika ndechekuti vanhu vari kufunga kuti munhu chivanhu. Tikagashira vanhu vanoita zvechivanhu vanoroya. Asi vari kumachechi ndovakatoroya vakuru manje. Ndivanotoroya big time. Nekuti uroyiwa uri pakuti imimi mune mwana wenyu. Handiti makamuriritira. Mukamuitira zvese kusvika ave zvavari akuziva kuti vakafa vakadzoka pamunhu ranenge raadhimoni. Handiti zvakada nekubva akazvira nokuda kubva nekwenyuma. Handiti ka saka nhasi uno ndozoti radhimoni ko kana vakafa vakanga vari vaiita mabasa akaipa
makadii kundiuraya ndiri mudiki. Ine takatarisa kudhara chaiko nhamu isitaisa makuyo nemaduri padoko kanzi kwafiwa. Ende kwaifiwa nevanhu vakuru ndo nhamba zhinji. Asi izvo tikasara kuti nhamba zhinji vava vana vechidiki. Vakuru ndo vakusara. Vasaura kuri vaunzi muri varoendi muri kupedza vanhu. Saka kureva kuti miromo yedu kumakereko ndo iri kuparadza chivanhu. Asi ndingati seri. Aiwa vanouya. Aiwa kumatarira vanouya. Aiwa vanouya. Vanouya usiku. Manje ini ndinganzi ndiri kuita chitadzo. Ari kutadza ndiani? Anobuda hake pachena. Kuti ndokutadza kwangu kwandinako. Neanoita kaverevere. Mutadzi mukuru ndiani ipapo? Saka kukereke vari kugamuchira isini? Kupi? Kuanglican. Andautombotaura ine. Okay. Rimwe ndauchitonamata pandazvofunga kuenda kuchechi. Alright. Kana zvisiri kuita hazvisi kuita. Ende hakuna anokwanisa kundibudisa muchechi. Nekuti hakuna mutsvene. Jesu chayakataura kuti anozviti mutsvene tora dombo utemo. Ndiani akasumuka akatema? Kurodza zvitadzo tinazvo. Ini handisi mutsvene. Ivo anonditi handisi mutsvene, hasi mutsvene wofuti. Takangofanana. Ndotovavarira kuti ndigonewo. Ndiitewo zvakanaka. Handiti. Saka hapana faunongedza mumwe munhu. Advice tichivhara chirongwa yamungape kumunhu akapindana nesituation yekurwara kwenyu nekuda kwechivanhu, zvakare asiri kuda kuzvigamuchira nekuti akagamuchira Jesu semuponesi, asi ari kurwara achienda kuzvipatara, chirwere chichishayikwa dzimwe dzenguva, chirwere chichirapwa chisingapore, asi nekuda kwekuti kumashure kwake kune zviripo. Ndeyekuti chini? Ine hangu ndoti kana vari vakuru vanenge ende vakuru havasarudzirwi, vanosarudza vega. Ende mudzimu hautengwi, unouya wega. Ukatenga waakurombwa. Unouya vegani. Kana uchinge watouya, kana wakasarudzwa hauna kwaunofa wakatiza nako. Hauna kwaunofa kuti unenge uchingobara madziso nematambudziko. Ndaunogara uinawo. Anditiya. Aya. Asi kungogashira hausi urombwa hausi uroi. Variko vamwe zvisho vaita mabasa akanaka. Ndosaka tichitaura kuti vakadi vakachena. Vakaipa kwete. Aya. Tinotenda Maigodo. Aiwa, ndinondatenda. Tinotenda. Mavanzwa Chimbwido Emily mabasa avakaita munguva yehondo yechimurengo. Uyewo zvakare nekuti vakararama sei. Tapedza nyaya dzehondo yechimurenga nebasa rakaitwa naChimbwido. Ndokuzopindawo mumararamiro ari kuita Maigondo, vachitsanangura nekupa uchapupu hweupenyu hwavo nekuda kwechivanhu chiri pavari. Tavashandisa semienzaniso zvichida. Unogona kunge uchiona chirongwa chinechi uri kusanganawo nedambudziko iroro, asi mhinduro iripo. Kana paine chivanhu chiri pauri, hanzi naMaigondo chigamuchire. Uyewo zvakare nekuti achikutadzise kunamata. Vataura zvakare vakati ivavo vakuru vemakereke vanenge vari pamberi penyu vachitaura kuti uhwo urombwa kumatare havasi kubva, vachigadzirisa zvekwavo. Tiri kuno kumarondera. On behalf of our producer Frank Wesere, my name is Robert Tapumane. Keep watching the program The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye.
Unema
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.